chiro akaromba Sekuru Tasvu anoda kubata kupisa vanokonda hama uya imuzopona yeah. Uya kumeporini kwatina nani kumuna anda sono kufunza de papi hatimbo shaikwa Sekuru ano isonungura Karomba nekuda kwe siriva Sekuru ano isonungura Orechidoma wanoda kusarinda Sekuru ano isonungura Haa, nalati mwamba mungu fara, nalati hakuno kuona Kozi nesotu kura kwa pano tukutu wano tushirusha tuit Sika Sekuru Tasvu msaba tereto Anusha Simba program ya tipa YouTube in South Africa. Panashika nasi ndati tula kuona Simba. Ndikati nasi songo achibika kwa ndikati tindo kumbira kuona Simba. Ndiwa na mbata wu Simba ndiwe ewa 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 ewa. Mchiru kura ngarira ewa uchi wana bubogo vizuzi. Achitawa nenzu kani pasi pasi. Anu kumusha. But nasi nga kilivu tindie Simba. Ndikati Simba ndiwe ewa. Katawara nene kamaona kwa asochua tisimbo wa tisimbo. Katumona rupu manya manya. Vamtenge wa jikokwe. Na mbara chisho. Ujibawu? O Canada. Okay, eh. I am a damsel. Inini zvandino taura pana Sekuru Tasvu. Havana chido, vane chipo. Funga pane zvinhu zviviri. Pane chido, vanhu vane zvido zvekubatsira asi zvinokundika. Asi Sekuru Tasvu, vane chipo chokubatsira mhuri yeZimbabwe. Tauri sa ya no bonana ya mona ki 14
I start jam. I start a show. Jazo jangu ya kutoraji ni mkumano. Achitaura wawo. Ende ma video, ake akashiba. Ndakatu mtu raka achita za anga achitaura ya zuzi. Ndoza abacha nize. Iye munu achita zi. Ona. Saka mindure yake chi.
iripo. Nuzi rapeza kumtora kuti. Kanga tamaga tanga kurapa muri. Maga ni dipe 5 days. Kwa nati saka yaka bafona video chito bure bafu. Ane phone ndi ane kwa. Ane phone ndi ane phone ndi I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. We are from the team. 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 We are I don't know. Mukazani jitu kutuwa ka, uzapani mo kutuwa kuto urumuru me, ende kana wau wani pafoni ka, nuko chia sawa nukutwa kuto zinzwe rudi. Saka dize kuti mashogwe nyun, dize kuti chii imi ndi mawa yangu na wenyi ba. Kuti iyo wachangwa kunze, wakati tangu mbwara pisa, kana dawa izwa tuanu kuna kumoku kuti imi ndi kuna rapo, fana ngo kaka kupai, kuti imi ndi pisa pesa, ngo ya kuvu. I'm going to go to the house. Ah, muswa kunyora ndo muswa katanga kugwana. Wana wakanda katanga tawati madragi. Ndakana naye kuchipata. Wachida kuona wewe zvefungwa kuti chichi kunetsa kumwana. Angotiza ila kubait bridge. Ndokana anomonera ari. Ndobva atasa atasa kufungwa na doctor we brain chaijai. Akati hapana kana pakakana sika pamwana. Vandapuwa kuti mamapiri majection kuti mumba yai majection. Ekuti apa mwene. Anga akakanganisika mfungwa. Weka bayo majekise ni ayo akatanga kutange chituta zira zvomwana choti achingova masiriri zvekuti wako kwanisa kana kutomupfekedza kana burugwa zvakuita wese tsukanare gera madrug yayo mapirisa yakanganza apiwe nemajekiseni ni ayo bvazvamboita nani vadai vadazwa nemamwe vashata zvaiti zvikatanga kuti panotonda vana katembara musi anongopiwa mari zvatangira ipapo. Wangu kandi chumba ndo wangu kuna endi bayari kwa mtaa. Ndika enda hako, ndika ndo gara hako.
Musoko kuti anobatsira asvika ndakadzingwa sembwa. Achibva tiza netsoka kubva kwamutare ikoko kuya kumba kunyazurura. Izvomwana akunyazurura. Uyu musikana uyu ndiyakatanga kurwara. Ndiwo ndakatanga kuya naye pano pase kutasu musvike nzive pano apa. Wese awazoenda tanga kuya neuyu. Uyu akatanga kurwara. Ari am form 3. So kuti akanyora form 6 gorapera. Kubva ari grade 1 aingoita number 1. Uyu wabva ari grade 1 anongoisa kuita number 1. Ne 4 ndaitotarisirawo zvakanaka kubva kuana ava vari vairi kuti pari izvozvo ndinge nditi handiri pari nani sandoda kutenda tateguru tasvu pandakabva kumba mwa ndaitenga hembe every month kana zvatanga anobva aibvarura dzese kana kuri kurohwa mamwe masaidi andotaura zvauya ndairohwa hembe dzese achibvarura achitanga zvokutenga saka ndakazama nepandaigona napo jena madokta ikoko kana maprofita waingoti ndezvedzinza pane zviripo zvacho wapa mari umangati pane nganga iri kugogwe ndikaenda kugogwe vana vakanoshandirwa musoro vachingotemberwa nyoro asi chabuda kuti uya angware ngwarewo uya zvipere hapana danga izvozvi kune waya chete hapana kana zvinhu zvirimo zvese vakapedza kutengesa chabuda hapana kusvika inini ndaunangu wakuzorwara samai kuti zvinondoenda nepapi Maina akazondadza video ya sekutasha akabatsira mbuya madzimai magadharini ndo yandakaona pa video pa phone ya mainina tsano maiguru oi video imumbonoo ndokuchiona wangu ane mwana wangu akamukombana akandika kupusira wange zvaita wangu tikati kana uyu anza anfungwa dzaka dzita right aidzokera kuchikoro ne wangu uyu achadzokera futi kuchikoro achitonyora futi form 3 yainganga ari iyoyo ndikandiende nako Saka ndina kutaura vanhu vanga kuti ndinda kuenda kwatete gutasvu. Ndava muri yese mumweni wanga achichema. Mumweni umwe hapana akasina dambudziko ba. Uya idonha achigwina achindorara imo achidaro. Avo panino vamwe andinavo panino vangu. Vanopenga kuti vachimwa mapirisi. Mwana wacho kuti achipenga achimwa mapirisi. Ndobva ndauya kuno nemwana iyeyu. Ndakaita zvongobva kumba nakuti vandu kuende ipiba. Baba vachienda kwadokita zvaone problem yemutumbu. Ndikati asitora kwadokita ndanira nemadokita enyaya nemadegree. Ndaumbe ndo kwandanzwa kuna cheta gushasho ne degree rekurore rekubata varo iwacho. Vanawo yakana pane musikana uyu. Tade gutasvu vandasvika vandakaona musesani ndakaisatati. Ndapuwa girazi. Ndapuwa girazi iroro. Ndekutanga ndakatasa pepa ndikati mupepa munabuda zvinyi ndagara achikuta zvinhu zveufekisi. Ndavanashinga kudaidzirawo zvaita wangu. Vanoona video yangu yese zvese zvisimo zvatanga newana nezviri pamusha ipapo zvese vandazvona. Vandagusikana pandakazopindawo mvana taona sekuru vasekuru vandibatsira pano pangu pavazvanza apa muzuru watambura iwe enda ndouya nevanhu iwavo tikati ndondowagona here musha uyu ndouziva kuti unonetsa ndinondowagona here ndaenda kumba kudzokera kunyanga kumurume saka zvino chatanga sei ndikati amen uchatanga sei saka pandakangorara ndakabva ndakuta tateguru tasvu vachiya kwandiri zvikanzi ndaunotaura kuti mwana uyu akabudwa nemudzimu vanouya wesekuru Zvakazochinja. Vakazogona nhapya mukatsimbo. Haye, ndinokana kana muri ese. Inini izi ndinotenda maigura. Zvakaita ndakanga ndine video ndina ndata maigura. Chimbotorayo nhamba dzese kuita. Nemashambudziko ari paya ndaitotyo semwana semuroro mudiki kuti ndotangawo sei. Ndikati maigura nhamba idzi sai mumufoni meni. Maiguru wakati waraiti. Andizonzi maiguru wafona. Kana maisoro ndiri pasekuru tasvu ndakaramba. Ndakatombobuda kuenda kuchiri. Kati chokwadi here muri pasekuru tasvu kanzi ehe ndiri pasekuru tasvu. Vho wauya. Zvikanzi vho afambi ashuwa dzimba dzese zvikanzi pane mwana ada kudini. Ada kubudirwa. Apa ndandinewo mwana. Izvo akatangawo 2020. Ma twins. Umwe wacho ari kubva. 2020 wokungodona nekusanzwisisa akaenda kuchikoro achirova vamwe achiita sei asi patakasvika panapa akatanga kuda kumboita zvekuti zvinyatsokwidze
asi ndaka zotoona kana ma changes ndikwa ona ingo dipese pangu video ingo daidza ngo kudaidza uya kuno kudai uya kuna asi izvo zvindira kutenda mwana wangu ndeda ndikona pa Aida ndofunga zvimwe zvinonzi chapinda munzeve chavara bonde chimusakara chozvinzwira. Eh vanotuka vaya varamba vachituka. Uyaka tuka ropati. Ara tukura chokwadi mwana komana wamwara here vachokwadi but vanga vakatomurira pamuchinji kwoni. Haizvone. Zvapaneni. Ah munozova madzano. Dai izvi ndaiterera zvamunotaura chipinda apa gate apa. Aiwa, eh murove datoramba kutopopora zvakati hadisa kutasva acho. Ah mundaidzoka here pano. Padora manyiza kuti inini ka yes akavha nohunganga mukati meropana andizonai asaka nawo zvangu ndezveropa ndezvedzinza izvi andika andirombese asi ndikuraya kuti mathink tawo anenge aiwadzwa kuti kathink anga kubati andizonai asi nawo iyi ndindende naye ndizati aiwa ka apa napa den nyoka huri inonzi ngaidambura muse dump japuwa kuti musongo waenda kutotambura musoro dump japuwa musoro waenda kupiya zvara yokoti ah chongo dona chete ah ingani chiri nezongofa aiti chimukuru bata matimbirize bora imwe chimunorai no eh inozongoro wachete murakashiwa saka aiwa thank you so zvaka yikune vanhu muno hey but singati ah